kumastreets esocial media maninoswera nichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa, ndinayo nyaya ndoda ndinge ndiri ndinosvitsa kwamuri. Imoziva kuti zviri kuitika. Asi chekutanga usati wasubscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you will be notified. Also vazukuru pane company inonzi Fit and Go. Anditi Fit and Go inova iyo the largest stockist of shock suspension parts and fitment muZimbabwe. Aiwa, vazukuru vese vanodriver kana kuti vanoshandisa motikari dzinonzi magrey imports kana maex-chap. Aiwa, makasununguka wabata panhamba dziri pascreen. Motikari dzenyu vanokuchekerai, vapedza kuchekerai kuti ndezvipi zvoda kuitwa pasuspension yenyu, vobva vakupai futi service yekuti munge muchigadzirwa motikari yenyu, maspares achona ese muchimawana ipapo anditi nemutengo wakaderera. Ndichitoti zvudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint. Nyaya yandauya nayo inyaya yaMary Mubaiwa, uyo akanga arimbori mudzimai wemutevedzeri wemutungamiriri wenyika vachiwenga. Mary Mubaiwa uri kurwara vazukuru zvino, sekuziva kwenyu ane nguva achirwara, asi iye zvino zviri kuratidza kuti urwere rwake hwakomba nekuti ari kunzi iye akutozosvika paachadimburwa ruoko rwerudyi kana asingakanganise. Vazukuru, chinova chinhu chinorwadza, chinhu chinoshungurudza, chinochemedza anditi kuti munhu akakura nezvinhu zvake, muviri wake uri right, asi akutourema hwakutovapo muupenyu hwake anditi. Hameno munozviona sevazukuru, chingokurudzira kuti ngatimunamatirei panguva dzakadai. Inguva yaari kudawo kuti tinge tiri tinomira naye zvikuru sei pamunyengetero. Ndichingoti tinamatire zvakare vese vanorwara munyika yedu yeZimbabwe, vari muzvipatara nevari mudzimba anditi tingovarangarirawo paminyengetero. Ndo chandandiuya kuzivisa vazukuru muzive kuti zvii zviri kuitika mumastreets umu. From Uncle Sen, the only Zimbabwean uncle, pari zvino nichitichi much love.